okay because ndakakondo ndingoro zvangu pani yenyu. All right. Tarisa ma programs yenyu. Time and again. Nekumbava unoitwa nemukwasha zukuru wangu. Yeah, munoti president we. Chaiye. Mukadzi wake wekutanga Mai Shorai. Kana kuti Mai Chipo. Mwana wati wangu. All right. The late first wife ya Emerson. Mai Chipo kana kuti Mai Shorai. Mwana wati wangu. All right. Mwana wati wangu. Saka ndimivene kaimini. Batatonani. Kose muri mivene, ndimivene ka ndechemhuri kachi. It's so serious. Akampa edza muzukuru wangu akafa chitambura wani. Musadaro baba. So serious. Auri wanu tingere grey. Wakambona grey. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, content yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka ripana pamuzora nhasi. So if it's your first time here, tanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, in 2016 pane mwana akambobuda achitaura iye kuti aiwaka inini ndiri mwana wa President Emerson Mnangagwa. Ameno kana muchiri kuremember 2016 ainzi Shorai kudzai muchemwa ndiye mwana wacho iyeye aitaura iye kuti anzi ndiri mwana wa President Emerson Mnangagwa. Haana kutambirwa, haana kurambwa, but nyaya yacho yakangonyararwa ndayangosiwa yakadaro. But so ndakakuudzai kuti gore rino iri igore rekuvhurika kwezvinhu, igore rekuiswa information imwe yamunga musingazive pachena, igore rekufumurwa kwevanhu. Ndauya neumbowo huzere sekuru vachitaura kuti Shorai mwana wa Emerson Mnangagwa, amai vake ndinhingi, vana vaya vatambura havasi kuchengetwa. Kuti vaone baba vavo president iko zvino vanofanira kutobhuka appointment. Mawana aya ezisa munoziva panapa tinofamba nedingindira rekuti umbowo hatingotaure zvinhu zvine musoro wedu. Ndine phone call conversation yandinayo yandoda kukusiyai muchinzwa muzvinzwire mega kuti zvinhu izvi kwazvakatangira, ende kune vanga vasingazivo futi mirai ndingokupai just a quick background iri panapa kuti muzvionere mega kuti anzi President Emerson Mnangagwa, Mai Mnangagwa, Mai Auxilia Mnangagwa wamukadzi wavo wechitatu. Pane wekutanga ndiwo Mai Shorai kana kuti Mai Chipo, vakazoshaika zvavo necancer plus hanzi vaistresswa nemukomana achiita chifambi achivarova uye at the same time vachirwara futi. Nyaya dzinonzwisa tsitsidzi, ende ndogara ndichikuziva kuti gara wadzvanya subscribe button panapa nekuti tine ndichikupai dzinopisa dzamusingafe makanzwa kumwe kunhu kunze kwepanapa handitika. Saka ndisingatambise nguva, regai ndipinde munyaya iyi handitika. But ndisandapinda munyaya iyi ndine mashoko ari kubva kunani kuna Owen ari kutaura kuti akomana, kana uri mugari wemuSouth Africa zvinhu zvanyore izvi, zvareruka zvinhu izvi kuti uite sei uregister company. Handitika uregister company yako, waregister company wovhura ine FNB bank account, zvinhu zvako zvoita sei zvoita nyora. Handitika chinongodiwa chete passport yako. Saka bata Owen
panhamba idzo dziri pascreen idzo womutaura kuti Owen wabva nekuna DJ Holly ataura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu chii zvamanje manje handitika saka handisingatambise nguva rega ndipinde phone call conversation iyi kai. Okay, because ndakakondo ndingoro zvangu fani yenyu. Alright. Tarisa ma programs yenyu. Time and again. Nekumbava unoitwa nemukwasha zukuru wangu. Yeah, munoti president we. Chaiye. Mukadzi wake wekutanga Mai Shorai. Kana Mai Chipo. Mwana wati wangu. Alright. The late first wife ya Amazon. Mai Chipo kana kuti Mai Shorai. Mwana watete wangu. Alright. Mwana watete wangu. Saka ndimi vene kai. Badatonani. Kose muri mivene, ndimi vene ka ndechemhuri kachi. It's so serious. Akampa edza muzukuru wangu akafa chitambura wani. Musadaro baba. So serious. Auri wanu tingere grey. Saka muri kutaura kuti musadaro akoma. Saka vana vari kuita sei manje? Zvezvi. Edzi ichashamisira muzukuru wangu achifana muzvezvi nekuda kwezitsotsiriya mbavha iya. Pakashata baba. Ende akafa achimuitira utsinye zvisingaiti. Zvavari kungoita Mary Mgirini izvo, Mary Chiwenga. Ndozvaitirwa muzukuru wangu izvozvo. Yes. Vane utsinye. Vane utsinye wakomana. Iro raiwana mapiritsi edzi mahara nana Ignatius notoGinisha Chombo. Nana uyu aizalikwa ngambo akatanga first reserve governor weZimbabwe uyawe. Angasiri gono here. Gono aiwa kwete gono. Uyu mani uyu Moyana nana Kombo. Exactly. I know them personally vanhu vayo. Saka makabva matobva kuvena musisiri vene vayo. Iye ndiye akanga akauya kwedu. Ukaona munhu wanzi Mwera Shumba Murambwi. Muzukuru mumusha. Uya muzukuru uya. Umusha kwawo muzukuru uya. Achina mutupo chia. Ukaona wanzi Murambwi uri muzukuru kwaEra Shumba. Asi ukaona wanzi Tsoka Ramakwaha. Mwera Shumba. Alright. Namurambwi vazukuru zvangofanira kuti vabhandiripo. Aya. Saka muntaura kuti vana vari kuita seko, vana vari vakazosara vachichengetwa nani manje? Maingoti mukada kuvatora Vana Shorai airamba zvongova vambouya nanhasi vanonetseka vana vazukuru vangu vaiva kuti vamuone Emerson vanoda kutobhuka appointment because havana kuiswa palisi yevana vanofanira kuenda kunomuona. Alright. Pakashata. Because nairo zhure rake zimusiteni rakatora riya rine edzo futi riya. Auxilia. Chine edzi chia Auxilia ne edzi uya. Muzone. Ndaitofunga ndiye atori neutano kamukuru ndiye ari kurwara. Auxilia ne edzi uya. Ngoita kuti munhu aka boosters. Vamubvuma. Akaona kuti anorwara Auxilia ene padhuze naye mota dzashavu dzake dzakasiyana. Alright. Hapana utano pa iwo ngati unovata nemunhu ane AIDS iwo otadza kuita AIDS. Zviite. Munhu akangoita munhu wechikadzi
anoenda kumwedzi achigeza, but utano hapana paya, wakasopera kare. Hey. Wakadyiwa nembwa paya. Saka mimi mana sekuru makamboedzawo here kumbotaura kumbopindira munyaya idzi? Haataurike naye mukuru uya uyu. Eh. Don't ever think he will listen to you. He doesn't listen to you. He's so arrogant. Yo. If I've ever seen somebody who is arrogant, Baba Shorai. Baba Shorai is arrogant. I didn't come to know him today when he's a president. Yeah. I saw him in the 80s. Bakatora mzukuru wangu. Aigaragara mzukuru wangu nenyaya yekuda akadzi. Oh. Those zvakauraya Mai Shorai was she was always ever stressed. Hey, azorwadza baba. Hapana, munonga mungori pasi pake because that time he was minister we-intelligence. Ndo ndakatanga kumuziya. Ndizvi ndo Baba Shorai yawo. Ndo Baba Shorai yawo. Lupabata. Because ndo Baba Shorai ndi minister uyu. Achiuya nechibhenzi chimweniso chachakaita dark green chachine ma4 eyes round mahomba ayaya. Yeah, pakashata. Seki anga sikaseki nemunhu. Ukatoona atokunyinurira ziya kuti une laki. Akakunyinurira pane zvaari kufunga. Mawani chero. Vese vana mudhara vaimutya. Hapana chisingaperi. Ya zvinoverengawo mapepanhau kati menyika yeAmerica muno tichingonzwa kungoti akuda kudzingwa. Hapana kuti vanomudzinga gore ripi. Ndokwamuri ndokwamakazotizira zvenyu kuno kumaguta uko mukasiya nenyika yavo. Nayo hatina basa rairi. Saka kuteni munombodzokere? Akudzoka kodi? Akomana. Dzoka tivake nyika yako mana. Asi nyika inomakwa nevene vayo. Neicho chimwe saskam ichochi. Ditmas. Ditmas mutasa. Akamuitisa kuti mwana watete vangu iyi. Asi mune ropa rehusheka mukuru. Vazukuru ese hama dzese dzirongotorwa nemadzishe. Ainyenga vana vechikoro iya kuma-60 something. Achipa vana zvirwere kurana. Pakaipa. But exclusive yemukuru ndikutomboida kaye ndatombomhanya naye yekuti vana vake havasi kunyatsoita bhoa. Exclusive yemukuru yaBaba Shorai. Ndatombomhanya naye kuti mukuru ngaangozvirawo tsitsi vana vapoti vachimuona achivabatsirawo sezvaari kungoita vana vavo kusiliya izvozvo. Hapana, it's a waste of time. Vanganoona kunzwa tsitsi. Hapana, he is too arrogant munhu yauya. Imi hamumuzivi chete. Vanhu vakaziya you only came to know Emerson our minister, our president. Isaka muziya achiri minister. Who else in the besides iye na Opa Mchinguri hanzvadzi yaKelvin akabuda monini since 1980 asinamboenda rimwe basa risiri remugovernment vari two. Alright. We've got so many things that we can tell you guys that you don't know. Yeah, why it is if I'm a minister paitanga kusvika iye kana Opa Mchinguri. Why? I don't know.
Yeah. The late Herbert Chitenda. Baba Vana Mai. Vakaura vana vavo. Vachida kutonga chete. Apa vachinyenga mwana hanzvadzi yakavapedza kwakuvauraya. Umana. That's why I'm saying you people don't know how cruel that damn bastard is. It's a fucking bastard, that one. Pakashata baba. Alright. Aiwa aishate. But ndaona just a quick one kapanapa. Hanzi Shorai Kudzai Muchemwa, who claims to be President Emerson Mnangagwa's daughter. Saka hatori mumabhuku kama mwana. Handiti tiri kukutaurira here. Saka pakashata. Hanzi who claims to be. How cruel he is. He denied vana vehanzvadzi vana vemuzukuru wedu. Hey. Saka pakashata. Ainyanoda toita chete nyayo iyi. I'm telling you, boss, vazukuru vangu. They're even allowed to see their own biological father. Hey. Pakashata. If they are to see their own father, they have to book an appointment. They have to have it. Just like anyone else. So what? Man, but no, that's life. He's got the power in his hands. This was Angwa Mwari no Kwana. I mean, the day when God diffuses the power from him, I mean, we're going to see a lot of things happening. I tell you, man, pay number Owen. The day God diffused, we're going to see a lot of things happening. Yes, I feel very pathetic. Vana veve vakutozvirera vatozvikudza vakatoenda kutorawo munda. Yeah. But yeah, we know. Yeah, pakashata. Aiwa, this also open. But anyway, thanks Mkoma. Thanks very much. No, it's okay. It's okay. Ndakutumira number. All right, it's okay. Thanks a lot. Okay, sure.